Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Andate pwanya. Right. Wotoshaya kuziva kuti zviri kumbofamba sei, zviri kubva nekupi, zviri kuenda nekupi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Makadiko nai Mandlovu. Aiwa, ndinofara Shumba makadini. Inini ndiri Mutani. Muri Mutani. Aiwa. Paya maiti imbwa inodanana neimbwa. Nhasi mune muchiti chii? Aiwa Shumba kacha ndingangotaura ndechekuti zuva nezuva ka rine zvaro. Asiyalibingelela muli yeZimbabwe ikuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njengokutsho kwami ilanga lelanga nje liza lithwele okwakho. Izolo lo besililethela ke indaba ekajaha owalala lenja. Namhlanje ke sikhona pha ke eGuruve kulo jaha njalo obonakale elele esenza idongi unkosikazi okuyinto esimangalisayo. Asisakwazi ukuthi kwenzakalani khona pha eGuruve, singazi kwenzakala eGuruve kuphela kumbe lalapha likhona balalele emakhaya izenzakalo ezinje isehlakalo esinje lihlangana lazo kunzima. Elami igama nginguThadiwa Shekuthama uMandlovu wenu ospecial. Inini chakundivhiringidza panhawi ndechekuti uya wembwa pedyo nekuno wedhongi isame area ende nzvimbo yacho yese iri pasi pamambo mumwe chete. Zvinoreva here kuti zviri kuitika muGuruve chete kana kuti zviri kuitika nyika yese asi vanhu havasi kuzviona, kana kuti imhepo yasumukawo munzvimbo ino? Ndachitobvunza vateereri kuti kwavari ikoko zviri kuitikawo here izvi kana kuti zvingori muGuruve chete? Atichazivi kuti chii chiri kunyatsotora. Chinonyanya kutyisa zvakare ndofunga vanoziva history yedu kuno ndokwana Mutota. Kune masvikiro anozikanwa akasimba ari munzvimbo ino. Vatsamwa here? Ini ndodza mai murasikwa ndogara parashik farm plot number 6. Chiitiko chakaitika rimsi weFriday pa 12 o'clock masikati. Ndakagara zvangu pavhuranda ndichida kuenda kuchechi ndikati ndane nzara chirega ndimbozorora ndiri pavhuranda. Ndakatanga kudya, ndakatanga kuona mukomana anonzi Akron achidzika neroad achibva kumusoro kumashedi. Vazukuru vangu ndobva vati honai Akron, ndikati aiwa ndikira ada kusunhura dhongi ada kusada kuti chinja nzvimbo. Saka paakasunhura dhongi ranga rakasungirirwa akatanga kufamba naro achidzika naro. Ndo pandakataura wani ana kuti kwari kuenda kune dhongi risiri rake chirega ndisimuke ndinyase kuona.
vandasimuka anobva ndamira pachimuti chiri padhuze nepamba ndone ari kutorisimbira kutenda nedhongi. Dhongi ranga singapachi ranga rakatodzikama kuratidza kunge muridzi wedhongi. Ndobva afamba inobva ndatangawo kufamba nemumunda ndichienda ndakatera nemuti chibva ndasvika bva ndamira pamuti. Ndobva ndatonga kamuzukuru kangu ndikadhenzero mhanya unoshedza maidheva uye kuno manje. Kazukuru kangu kakamhanya maidheva wakabva wauya vachimhanya. Vataenda pamuti pere vatasvika vatamira uyu pake. Takaona mukomana achitanga kubvisa bhurugwa rake. Ndobva abvisa kepisi nemapushi. Ndokutanga nedhongi achitanga kurara nedhongi. Takatarisa mumaziso padhuze nepadhuze. Zokuti zodenga ari munhu aifanira kuona kuti pane vanhu asi haana kutombotiona. Svikirira tasvika tikati hande tinomubata. Takamhanya ndikapewa nepawaya maidheva akapewa nepawaya. Ndikasvika ndikamubata akatanga kundirwisa ndikatombodona pasi. Maidheva wangu akangomubata haana kumbopira wamusiya. Tobva ndasumuka ndobva ndamubata zvakare. Tobva ndasumuka vandati munhu anotiza wayaitongedza doda totiza. Mandati maidheva aramba machimubata ipahuro. Maidheva ndobva wabata pahuro nesheti yake. Ndobva ndasura hodzi ndobva ndamusunga makumbo. Vandasura hodzi vandamhanya futi nokara ndobva ndanzwa mbondo bhedha vandamhanya kunotora murume anonzi Tichaona. Tikati Tichaona mira ipapo uya kuno neubate munhu ndobva auya. Tikatisungirewo maoko. Ndobva asunga maoko asipo panga asina kana kupfeka anga kangosara nesheti chete. Ndobva abatwa vanhu vazhinji rwevanhu rwakazouya. Akamuona Akironi vanhu kati ngatichimufukidze mashizha. Ndobva tamufukidza mashizha asi chishuwo chedu taida kuti amai vake nababa vake vamuone asina kupfeka nokuti amai vake vaimurambira. Ini musi wa31 December akatondivhurira dhoo akandipindira mumba achida kundirepa. Ndikaenda kuna amai vacho kunovaudza kuti mwana wenyu andivhurira dhoo angaida kundirepa. Amai vacho vakaramba vakati mwana wangu akaprofita kumuprofiti kuti izvo uchapomerwa. Mazoona akabva atopomerwa sondo sati ratombopera. Ndobva ndaudza ndikati aiwa ina handira kumupomera. Ndakatora shamhu ndikarova mwana wavo ndikabuda ndikaenda kumba kwangu. Ndipo akazobatwa musi weFriday musi wa5. Ndipo akazobatwa neni ndakamubata ari panzvimbo ipapo achiita basa nedhongi. Saka ndo chitiwo chakaitika parashifamu. Pamba banyarenje dhongi nderanyarenje harisi rangu. Varidzi vedhongi vanga vasipo vanga vari kuchechi. Angaona muyellow bone ka. Asi dhongi randina chokwadi kuti ndekekutanga nokuti dhongi ranga risingapfachi. Kana dhongi kuramba ranga risingarambi dhongi raitoteerera zvaaita. Zvese zvaaita achibata dhongi. Dhongi ranga rikatoiza kuratidza kuti dhongi ranga ratova nenguva richingotorwa atenzi vasipo. Vachitorwa dhongi richishandiswa nemukomana nekuti harina kumbobvira raramba. Kana kupokana kana kurwisa dhongi raitoteerera zvaitorwa naAkironi. Tikunzwa nemakuhwa kuti kana mbudzi aibata futi. Ichokwadi akatombobata yekwamaigomba. Akabata yekwamaidhewa Ramusi anonzi Nobet Ramusi. Akaibata mombe mudanga. Vanhu vakaenda ikoko amai acho nabosha vakamurambira. Akabata mheno kumaraini uko akapinda mumba akaba zvimodho kwatichaona achida kurepa mukadzi ainzi Maidhani anonzi Megina. Akatadza kupinda. Saka mwana oitsika yake vabereki vacho havamubvumire vanorambira kuti mwana wedu haadaro asi muvhireji tinozviziva ndo zvaari. Saka tafara nhasi nekuti mwana aenda mubata red handed aine dhongi. Saka tiri kufara tiziva kuti ruzhinji rweZimbabwe munoti kudii nemunhu togara naye sei. Tosiya vana sei tichienda kumaminda vana vanoenda sei kuzvikoro. Tine ma0 grade vari kuenda kuchikoro. Akironi muvakidzani vedu. Vana vavakidzani vedu hatisiziva kuti chaitawo sei. Tibatsirei ruzhinji rweZimbabwe kuti toita sei naAkironi. Zuro uno taitini akabatwa aine mbwa. Nhasi uno taana abatwa aine dhongi. Tingati ari wese apa ndopi? Vanhu ivo vakangofanana vese ngavaende kuzvizarira. Basa ravo rakafanana nekuti chavapa kubata imbwa vachisiya vanhu chamupa kubata dhongi achisiya munhu. Chii? Saka vanhu ivo vese ngavatongwe nemutemo wehurumende kuti hurumende itibatsire. Inini ndinonzi Maidhehwa ndogara kuGuruve ndokwandirogara paRashpik Farm. Ndakange ndiri kumba kwangu ndakatumirwa mwana nemadzimai anonzi Amai Kakono kana Amai Murasikwa. Vatuma muzukuru wavo anonzi Denzel. Saka ndaifunga kuti varipo pamba ndikati kuyo uri kundishedza gogo vako vacho havasi kuwanika wani. Zvikanzi vari pamberi apo vana Akironi atora chidhongi rekwanyarenje. Saka vakabva vatoringa kwana ndiri ndibva ndipasaini nekuti uya nepanapa mhanya. Chiwo ndakamhanya ndikatoonawo mukomana uyu zvakatongomuomerawo nekuti akanga atokurura kare hembe dzake. Ndibva apedza kusunga dhongi rake asi Amai Kakono vaiti ndekechipiri kusunga ranga rambosunungura. Aranga razvisunungura. Akazorisunga kechitunda vepo. Akaritora kuriita semudzimai wake ndichiona. Ndibva ndazoti Amai Kakono zvamune miri mudiki tandikangosidzana pekuti iye nedhongi anga ari kumhiri kwewaya isusu tiri kumhiri kwewaya kasi tiri padhuze nepadhuze. Ndibva ndati Amai Kakono imimi chitanga indimi kufuka nepapa ndikutsimudzire ini nditsvage pekupoya napo. Time yavakanomubata vari pamudzimai wake riri dhongi iroro. Time yavakanomubata ivo gogo vakabva vawisirwa pasi. Ndibva ndangozvimanikidzirwa kupinda nepandikapinda napo ndosaka hembe yangu yakatozovharukawo. Nonda ndakupinda nepandisingakwana.
gogo vanga vatowisirwa pasi kusiri kuvawisira kwokuti aida kuvaita mudzimai kwanga kuvawisira kuti aida kutiza sezvakanga achiita mudzimai ichi Dhongi. Ndibva ndamubata ndikati apa uchatiza kana unga uroda kutiza. Ndibva amborwisa riswa. Ndibva ndazoti gogo chimusiyai handipukunyuri. Ndibva vanotora hodzi ndibva musunga makumbo. Ndibva vanzwa bhaiki kurira ndibva vazoshedza mukomana anonzi tichaona Nyaneti. Ari sekretari mupurazi medu. Zvikanzi vaNyanete uyai pano ndibva amhanya ndibva angosvika tikati ari kutotirwisa. Ndibva musunga maoko. Ndibva tazoti michimhanya ndibva anoshedza sabhuku wokuvhileji kwedu anonzi Maravanyika. Ndibva auya. Panguva iyo rizhinji rese rakavhara nguva yakasima sabhuku edu vakasvikirana vese vari vaviri panguva imwe chete nevanonzi Vasamatope kana kuti Tobias Maxine. Ndibva wangoti tikati ndozvataona sanga asina kupfeka changa angosara nacho ihembe yekumusoro zvese zvokupasa akanga asina mapushi chero kepa akanga angokumura anga angosara ne-t-shirt yake chete. Ndibva vazongoyo vanhu vakawanda wanda kasi ndinofungira kuti ruzhinji rangosvika rakamuonawo zvisiri zvokumboti pana akaudzwawo vanhu vakazongoti timuvharei nechi nemashizha. Ndibva vamuvhara nemashizha kusvikirawo vanonzi vaMaravanyika naivaMaxine vakati zvaakunyadza nekuti pari kuya vanhu vakasiyana siyana mhosva taiona sese masabhuku tinokubatsirai kupupura ngaachipfeka hake. Ndibva apiwo shoti remukati ndibva apfeka tirausi haana kumboripfeka. Taakumirirawo varidzi veDhongi kuti vaite sei vasvike nevabereki vake. Ndoitwa Richard Nyarenje ndinogara kuGuruve pano paRush Pig Farm. Zvechokwadi rinyaya yeDhongi ndakafonerwa ndiri kuGuruve kuchechi nova muridzi weDhongi rakaitwa mukadzi naAkron. Vakatanga kundizivisa vakanga vachifona nefoni. Saka foni hatina kunzwisana zvakanaka ndakazenge ndada kuvabata ndakatadza kuvabata. Asi munhu akazondizivisa kechipiri ndiye akazondizivisa ndakabvunza ndakati chichaitika zvanzi pane vanhu vakatoungana mumba penyu pane chiitiko chaitika mumba penyu chakasamadza vanhu. Ndikati ndiudzei vakambotanga kundovanza vanzi uyai noti tiudzei tiri kwazviite se azviite. Ndobva ndazowana mota ndikabvunza vakandiudza zvanga zviripo zvizere. Ndabva ndasvika pamba ndakasvika ndikaona vanhu veshuva vakaita se vakaungana vachiratidza kuti paitika chiitiko ichocho zvechokwadi. Ndikatorwa ndakaenda panzvimbo ipapo mbageza dzabviswa dzanga akabvisa dzachidza achiita basa iro neDhongi. Ndikava nombo wokuziva kuti shuwa pano paitika basa because ipapo panga pachitoitika basa zveshuwa. Ndobva ndazova nombo nazvo ndakati izvi zvitazviona hazvina anoramba kumboedza kubvunza vabereki vaAkron. Vabereki vaAkron vakati chokwadi ndizvo zvinhu zvaitika tazvionawo pamunhu sefodya. Saka ndo mamira zvanga zvakaita panguva iyoyo. Saka sechiitiko chakaitika tingotarisira kuona kuti kutozvibatsira uri wega kwakakosha kana kutotsvagawo especially semuno munharaunda medu munomu tine madzimai vakawanda vamwe vasina varume tine vasikana vamwe vabva zera vanoda kuroorwa but zvinhu zvakaoma kuti munhu anobata chipfuwo ochiita mukadzi. Izvezvi kana nesuwo nanhasi takabva chimiro hatina chimiro munharaunda medu zvinhu zvatinofanira kunge tichitarisira hatisina kana utungamiriri chaiwo huri padunhu kuti uzoverenga kuti utungamiriri munzvimbo yakafanana neiyoyo zvinenge zvaakunyadzisa uye kana wakatosvika uchiti uri kutungamirira vanhu vana vacho vachiita chimiro chakadaro unosvika panzvimbo imwe isingaiti. Maita basa nekuti mwana uyu mwana mudiki ari kuita basa rekubata zvinhu muvhireji achibata nenini chembere chaiya muri kuona ndiri pano akatondivhurira mumba aida kuita sei dai pasina kuti ndakazohwisawo nemwanasikana wangu anga aripo akazondihwisira kuti mukomana atize zvokuti dai ndakabata demo pamusiwo ndaida kumutema asi kuti akachirika waya akatiza akaenda kumba kwaamai vake. Saka ndida kuti mwana uyu arangwe zvakaomarara nekuti tatofuisika muvhireji muno muRush Pig Farm nenyaya yekuda kwaAkron. Mwana uyu ari anozvitanzi tiri oyera soko ndisi varidzi veGuruve. Varidzi veGuruve vacho vachitora maDhongi, varidzi veGuruve vacho vachitora anaamai, varidzi veGuruve vacho vachitora mbudzi dzevanhu mumatanga umu kwaamai Gomba akabata mbudzi yamai Gomba. Pamazhombwe apo akapinda mumabhaundi akabata mombe yekwamazhombwe vakarambira. Mwana uyu abereki vacho vanomurambira sei vachimurambira kana kuti vakaromba naye here kana kuti vanopuwa mari vachidya zvavanodya kwamai Morasanzi akapinda mumba pasina munhu pamubhedha akaita zvakaitepo amai vacho akaitei adzi akarara ipapo akabudisa zvaakabudisa pakawanikwa pakachena zvinhu zvanga zvakachena pamubhedha ipapo varidzi wari mukicheni. Azodaro nyaya yakabuda pachena amai vacho vakati aiwa ndipei magupezi ndinogeza kuratidza kuti amai vanofarira zvinhu zvinoitwa nemwana wavo.
dai amai angu asingafari zvinoitwa nemwana wawa vangadai vakati mwana angu geza magumbezi evaridzi, asi ivo vakashingirira kutakura magumbezi kunobata ropa remwana komana akura ari over ma20 chakuti years. Saka tiri kuti amai nababa vanoziva zvavari kuita. Kanyange amai vacho vakatouya ndinoda kuvataurira varipo kuti imimi ndiwo muri kuziva zviri kuita mwana wenyu nechiko chekuti sei musingarohwi nehana paitwa zvese izvi havana kurohwa nehana. Ndakaenda ndikandorohwa mwana wavo kumba havana kurohwa nehana kuti sei chembere yayozorohwa mwana wangu nechamhuye mutova. Kwemi makaziva sei kuti aida imimi pamwanga inga mwana wenyu musikana? Paiva nechivana tudika kambotanga kusvika pamba pangu akaba chimodho ndichipisa ndichidzima uswa ndina anyarenja tikasvika tikaona pane chimodho yajiwa tikati anga ine nzara. Next time yacho akapusa azondizurira wacho iwoyo akanga auya ndiri kumunda ndichisafotereza kumunda chitasahwari akasvika mumba akadya sadza ini ndisipo ndisina kumupa. Vana vakashedzera kuti gogo mhanya yakirona ari kudya sadza mumba. Ndikasvika ndikamuona aenda handina hangu kugumbuka ndakangoti munhu ane nzara adya sadza. Mwezi wacho futi rakazouya akati usiku kuwakuchena anofunga kuma 334 akati gogo ndiri kupira pepa refodya. Ndikati aiwa handina pepa refodya pano ndobva aenda. Manhero acho ndopakazi yacho ndivhurira kuma9 dzeusiku. Saka kuratidza kuti mwana wanga agara achimboita basa iroro. Zvoti pandakanoudza vabereki vake vangadai vakatorova action asi havana chavakandiitira wepo. Ndakangobudawo semunhu ndindakarova ndega mwana ndikabuda. Akrono yanonzi ana mudzimai imimi sechembere dzemunharaunda hamukwanisi here kumutsvagirawo musikana wekungoti angomhanyidzanawo naye? Hatikwanise nekuti hana bhira akambotitaurirawo kuti ndinodawo musikana. Ndichishamisa ndechekuti inaitovhurira inini chembere ndichinorwadziwa kuti ari kuzviitirei mwana mudiki. Kudai akataura kuti gogo ini ndiri amai vake mutupo wedu yemurume wedu yafawana akafawana akadai akangoti amai nditsvagirewo musikana chimbanambana muno. Ndakamutsvagirawo chimbanambana asi tiri kungoita kungonzwa zvichingobuda. Kana tione action inoitwa hapana. Isu ndisu takutokangikana vana vechikoro takutovatya. Vazukuru chaivo tine vazukuru vadiki diki maanda age ari kuendawo makreshi takutoti vanofamba sei iye Akirona achibata zvipfuyo. But zvamaziziva chitsvagirai Akirona tomutsvagira mukadzi achamuda ndiani akarara Nedhongi. Vanhu vakamuona akarara Nedhongi achamuda ndiani? Kana mumvhireji kana kutaura mumaredhiyo munotsvaga kunzi ndiri kudawo mukadzi ndine makore akati ndakarara Nedhongi anondida ngaandidewo achamuda ndiani akarara Nedhongi? Akironi nhau yatiri kunzwa iyo zvakafamba sei? Mambo inini handina chandiri kuziva pamberi pamwari. Vazongoona zvingonzonda ito zvavanga vachitaura. Ndozvavanga vakutaura? Iwo hauna chauri kuziva? Ko akakubvisa hembe ndiani? Ini handisi kuziva bhozi. Vanofana kunge ndakabviswa hembe bhozi. Handisi kupanzwisisa ipapo kuti hembe ndakabvisa ndikaanira. Nekuti Akron ukataura chokwadi nai chokwadi chinoita kuti zvinhu zvisanetse nekuti nhau iyi isu tatobva kuHarare mambo ari kuiziva tatovaudza kuti tiri kuenda kune nhau yakadai vakuiziva. Saka chinenge chakanaka panhau dzakadai so kuti usasangana nemutongo wakaomarara kungotaura chokwadi nyika inokuregerera. Ini chinopa ndikuti kana shuwa zvakaitika but ini handisi kuziva shuwa. Uri kubvuma kuti zvakaitika asi hausi kuziva zvakaitika sei? Shuwa. Shuwa kuti chii handisi kunzwiseni? Handisi kunzwisisa Akron wati kudi? Handini handisi kunyatsoziva kuti zvakafambawo sei. Uri kuti hako zvakaitika asi hausi kuziva kuti chii chakaitika kuti zvizodaro. Alright. Saka kune vese vanofila kuti vakatadzirwa newe nekuda kwezvakaitika izvozvo nderupi ruregero rwaungade kukumbira kwavari? Ndingoti ndava ndiregerero. Aiwa toda munhu anyazotaura kuti ndakakanganisa ndokumbira uregerero wezvandakaita. Nai nyasotaura tinzwa uchiratidza kuti kutaura zvinobva pasi pemwoyo wako. Ipapo ndopa ndoti ndinokumbira muregerero pane zvandakaita zvacho. Ko vasikana vanokuramba here Akron? Ndinomboedzawo kudaidai but zvinenge zvichiramba. Vanokuramba kana kuti iwe ndiwe usina patience ukangorambwa kahwani wobva watoti zvadhako? Ndinotombotraytrayawo.
saka ndike kutanga era tiri kunzwa kanhoroondo yekunzi kwaimbonzi wadai kumashuro vanhu vachikurambira hauchaziziva but wane nguva yakadii uchiita izvo uzowo ipapa utomweya ukoka pindowo ipapa unotsidza kuti hauchazviite futi handichatombozviita timbotovari kufanira matamba nazvo ndostaramo akironi munino chitiko chimitikiro chakaita zvinhu zvakatoti kachamadzi because mukomana akabuda kuseni zvekumaisiti1 ndopandakatofonerawo nemufisi mwana wezvigreshem so ndozvaitika kuno nguva iyo ndaitoudzwa nemurume akagara pa ndiye secretary of village ikuno kumusoro kuno so ndingangoti sendodzokera kumashure angu shoma nyaya yekuitika kwayakaita ndikakudai ndopamai vatasvika vachitaura vakayapombo ivo vanoti havo hatina kutora action kana pazvinhu zvaitika nyaya kana ichinge yaitika munhu akatonga nditi kurati nyaya toti yadi yapera vakauya vakarova mukomana wayo vakatosvika poto patabadza rese vatoti kutema aine mwana womusikana vakasvika uzo ndobva vasiya vataura mashoko kuti ivo ndovakupa 3 days po chakuidza kumusoro ndokugadzira so zvinhu zvakarotinetsa kuti nokuzoitika kwaita nyaya iyi kuda kuti chii imhepo waikodza simuka chii asi kuti mashoko aya akataurwa aya ndo ave nechekuita here nenyaya iyi kuti pozie ndichitozomubvunza kuti akumpana kunga muchembera watomboda kumurova ndakati kuti nyaya ichimbomira kurova munhu kuzorasikirwa nemunhu so hatinenge tiendadi chatinenge taita nyaya ndobva tangoisiya yakadaro kosa ndanzwa kuti nyaya iri kuenda kwana mambo ndikatinomira murova munhu kumurova panokuda mapurisa oda kumusunga isakuvadza munhu futi kunoko zvinhu zvanzi zvaisiwa kugwara mutemo zingatimirira mutemo odi kuite zvinhu zvavo kana nyaya yonzi panda kubhadhara kana zvinga 15 meno zvisi zvinenge zvangoitika zvinogaishira but I'm not happy nemashoko akataura amai apakumba nokuti ngotoizvira hatigone zvekurekodha zvinoita vamwe but pamberi pamwari vamodza mudhara kana muchemberi kana ife ndwapana tudiki chete vakataura zvapamberi pamwari zvirikuvaderera nhepo saka ipapa titori nebwire zvokuti kana kutowirirana kwedu ipapa bani fungo kuti tinowirirana handidoko nyepera iyi nemashoko akasiya vataura kumba iwe uri kuti mama pavakauya kuzorova mukomana vane mashoko avakataura vachiti pa 3 days ndichaona zvichaitika kana mamonya ndokuhaira zvototi ngotowo mukomana waiwa zvinhu zvokungotoya asi vanhu tinesina mari njere dzake handionisoti dzakanaka because ndakatimbogara mutaura iwo pataurika zvinhu chimbomira pana tazotonzvenga kudai so saka nemamwe mashoko muri kuti zvaakaita kuvata nedhongi zvine chekuita nemashoko akataura namamai I suspect so because I'm not happy even about kudowirana kunharaunda nemashoko akataura because dai kuti kana even tana tine maaudios avo kana mukava ndimi yechene mwana wenyaudzwa zvinhu zvakadara mufari asi akasi kekutanga ngavambonyarira kana muine kuchida kuzoresponda munouya mozoresponda saite zvinonzi akasi kekutanga akrona achibata zvifuyo zvinonzi akambobata mombe saka paakabata mombe tinoti chii chakamutuma kuti abate mombe ipapo ndingagona kupati zvakaitika because muzezi zangu kumba hazina kusvika maybe pamwe munhu yakabatira mombe yakahana kuya kuzotaura fumba kana kuti kuudza kana ife asi mimi semukoma wacho pane zvaitika izvozvi pane mameasures era matorawo semukoma yes mameasures tiri kutora but chinhu chihombe ndechekuti tangitongomira kuti nyaya dzange dzadini dzapfuura dzokumatare kwakaichitaura zvokuti ndodzida kuitika ini nhau yangu yandiri kutaura kuruzhinji rwezimbabwe ndobva kwamutare kuzimunya kudora estate sabhuku wangu ndikambarami ndiri mwana wekwagundumura chandiri kutaura kuruzhinji rwezimbabwe uyu mukomana anonzi uyu red fan atora kuti inini ndakarova mwana wawe mushure mekunge andivhurira dhoo ichokwadi ndakamurova ndikasiya ndaudza amai wacho ndichiti ndarova mwana wedu dzidzisai mwana ngaaende kuchechi arege kubata zvaari kuita ndanzwa kuti iwo amai acho akati shuwa ndakatombonogeza magumbezi kwamorasi mwana waye aita zvimwe zvinhu kwamorasi saka sisi ndaakunyara nemwana ndikati mwana ngaaende kuchechi musasiye mwana achidai musi wacho wazobata dhongi iyoyo ini ndakazvigarira pamba pangu tiri munizidho ende kubata kwakaita dhongi akatuzikana nevana choti ndaakironi ndichiti ndikiri zvikandi ndaakironi ini ndokuzoteera ndokuona mwana yabvisa bhurugwa achirara nedhongi saka ndaizvinyarara here muvhireji ndaizvinyararire chini ndambobvawo kuzuriro saka ndakutora kuziri rwezimbabwe kuti ndakutotyawa munhu wekwakarasa kuti ichaikandirwisa usiku mhuri yangu yekwamutare yekwagundumura namegi uri kuharare naanaini gresi mese muri kuharare naana evidence mese muri kwamuri ziye kuti ndatakwa nemhuri yekwakarasa yekwamiro ndiye nditaka kupamba apa kana mukaona ndiya ndinowana ndiye mhuri yanitarisana inaye ndiye munobvunza kumba kwavo nekuti vazvitaura pano
ini ndasina kumbotaura mashoko iwayo ndanga ndataura mashoko andakaona ndisina kuita zvakaipa asi vataura kuti amai ivava mushure maobva kumba mwana wedu akabva ita mazuva obva abata dhongi asi ndanda kutuma mwana kuti abate dhongi ndo mashoko angu kuti uzhinji rwezimbabwe nasabhuku waungambarami ngaazive kuti ndaatakwa nemhuri yekuno Guruve. Tatenda pamusoro ini ndinoitwa sabhuku maravanyika uparachipik farm. Chiitiko ichi pachikaitika kumba kwakasvika vanenzi vanyaneti ari sekretari wangu kanza asabhuku manya munoona zviri pano mumusha menyu ndikati kwaitikei zvikanzi handei chii ndikati auright handei ndakura pamudududu ndofunga angosvika ndibvamirapo zvikanzi adzikai makadai muchienda musango ndikati aiwaka handingangodzika ndichinzidzikai kamadai muchienda musango oda ndondouraitai zvikanzi adzikai munozviona kuti ndikudzikwa paya pashuwa ndakasvika chandakatanga kukosvika ndichiona ndakaona mukomana Kironi akasungwa akavharwa nemashizha asanga asina kupfeka ndati ko chii chaitika ndibva patanga kutsanangurwa zvaitika achinzi Kironi abata dhongi achiita mudzimai asi panguva iyoyo sepani pamba kuti wandei vanhu chandakazokasira kuita ndichokuti ndakakuti auright tazviona kana indatosvika zvatofanira kuti kana mapurisa kana chivadi vasvika muno musha nevana varora vakwasha takasangana tipe chishoti chipfekedze mukomana uyu zvimwe zvesitaurika uyu tambomupfekedza chishoti ndovapfekedzwa chishoti vabereki vacho nanyarenje vanga vasipo asi vakazouya isuwo semusha ndikuona kuti raiti nyaya yatika musha mangu iyi toita sei haigone kuti tikasire kumhanya kunoripota kupolisi nokuti kana tiri kuno kuGuruve pane chinhu chinonzi makuna saka ichocho chivanhu chokuti chine magadziriro achinoitwa pachivanhu nokuti tinoisa kwamambo tabva kwamambo nozoenda kumadzimbawe pane zvinogadzirwa ipapo kuti nzvimbo icheneko kuti pasate problem. Saka takazigara pasi nekomiti nemhuriwo dzakaitiwa izvozvezvo ndibva takurukuridzana avo showa kumbira regerero ndo zvakaitwa nemwana vakatorerwawo dhongi ravo vakazinzwisawo kuti ano ndo zvinowanika pakugara tikati right isu nawi hatina zvatichagona kunge tichinyakuita nezvayo iyi nawi ndeyamambo. Saka takazosumuka ndikuenda kwamambo vatasvika ndikusira mambo nhau yavo asi kuna mambo vanga vasipo vari kutouyawo nhasi. Saka vaitika navasvika vachatifonera kunzoti nauyo vachaifambisa sei. Ndo zvakaitika musha mangu munomu. Ndine dzimwe nyaya dzandazonzwa dzakubuda zvazvinoita chinhu chakanga chaitika nguva chaitika ngachitaurwa kwete kuti tizedzwa chinhu chakunzi pamashora pakazira chakati apa pakazoita chakati chinhu ngachisiwo musha handitika nawe yogadziriswa izikana kuti shuwa nyaya yakada kuti zvakaita maitira dai titasota kunge tine zvinhu zvatiri kurera mumusha zvatingaziva kuti zvakadii zvochokwadi. Pane dzimwe nyaya dzandambonzwa apa sometimes mwana mashoro wacho ndinatiri sabhuku futi kwazvakaitikira ndakaita unobvunza ndini takasumuka ndakaenda ndiri kunzwa nyaya inenge yakadai yakamira sei zvakanzi kwete hapana nehanhau yakadaro yaive nawe yekunzi kwatorwa mombo ndibva kwachizenzi kune kwanzi kwabatwa mbudzi nhau idzo dzese ndakadzifambira ndichibvunza kuti zviri kumbofamba sei asi kwacho kwazvanzi zvaitikira vairamba. Saka pani papa kuti pamwe pari clear bosi zvinoitika hatidi kuita sota kuti tiri kurera chinhu pamusha chinhu ichocho chakaipa. Saka tingati munhu wana aingonzwarwa kwese haye ndiye mukomana mumwe chete handina mumwe wandakanzwa zvangu kuti ndingazopupura kuti ningi naningi asi mukomana ndiye mumwe chete. Mukomana uyo handiziva kutiwo dambudziko romufanha wacho ranga riri kubva papi kana chii chiri kuitika shuwa muno musha ndo zvirimo
ini ndina mai Akron ndinonzi Julia Chigariro. Shuwa ndiri kusiririka nezvakaitika. Asi chikumbiro changu kuna Akron ndofunga hakuna asingazivi. Akron murashpiki munhu wevanhu. Akron yasunge foji, Akron yakuno, Akron yakuno. Saka chikumbiro changu chandiri kukumbira sazuva ranhasi ndiri kukumbira kunoti ini munenge muchiti Akron uyai mutishandire. Please, Akron chimusiyai akadaro. Nokuti imomo mukushanda akapiwa mari pamwe adhakwa ndiye munozobva chii? Munozobva nyaya idzodzi. Saka chikumbiro changu ndepachava chikumbiro kuti Akron please chimuregereraiwo. Nokuti Akron munhu womunhu kuti akangwaya anogona kusakana drain. Wanzi tokupati muchikuru tiviri. Wakati anogona kusakura drain anogona ndongo kupa dot chero ndakapiwa 50 cents ngati 50 cents akasakura. Izvo zvakana mukamutora badza kusakura panopedza. Iko vana ngavagadzirisi. Izvozvo ndozvatiri kukurudzira munomu. Kana riri doro vana ngavarege kusamwa doro riri kutaurwa iroro rinokanganisa vana. Tarisai moni zvazoitika. Tinotonyara nezvinhu zvakaitika izvozvo. Ndinotorwadziwa ndonzi Elizabeth nyayo yanga because chikoto chakaitika kaizvo. Mukomana uyu mukomana wangu handizoti akandishorei. Pazvakaitikira paDexido ina ndiripo. Ndashaya kuti akashayai andishorei ndiri mudzimai wake ndiri mudzimai wake Akron. Ndarwadziwa zvokuti. Kana chiko chiri kuitika muchisiya vakomana vachienda kumadhoro. Taura. Ini sarangu ndonzi Forget Rams. Zvinosiyana mukomana wezveshuwa kuti achadzaka tacha senini chimuona yanzvadzi yangu saka zvandichaitawo nezvakaita zvakatondirwadza ndichatsvagawo musikana ndouya naye pane hanzvadzi yangu musikana zvinhu zvakurota anenge achidawo here hanzvadzi yangu kana kuti kana aramba ndonotsvagawo kumwe ndopo hanzvadzi yangu kosi zvakaita zvakandirwadza ndichimuona yanzvadzi yangu kudateni toti vatatongoti nauyu taura namaika tisvike vatatongoigadzisira futira vanhu uripo kuitira mangwana sure red fan ipapo waita mistake anditika waita mistake because zvazvinoita anditika kana nhau ichitaurika yakanganisika musha iwo haufane kutaura uchitaura sokuti urikudefenda muningina anditika saka izvozvo manje atidi unhu hwakadaro ndozoenda kuna mai Kakono musazombofa marega kuti makaona chinhu chakaipa musha chichiitika meita hanzi ndakuchinyarara kana kuti mhuri yekwamara vanyika kana mhuri yekwani ichandimukira kwete iniwo semwana wamungasarudza pano pamusha kuti change ndichikutungamirirai hatizofa tada kunzwa kuti pane dzimwe futi nzira dzaitika dzakashata dzatingade kuregerera nokuti takazviregerera ka muri kuona vana vese vadiki vamwe vatiri kuona kuti panapa vanefa nenzara chinhu chinedzima kuna chinhu chakaipa muri kunzwa ndanzwa ningi mutoro wenhau achitaura chiti nzvimbo yeGuruve inzvimbo inozivikanwa inochengetedza chivanhu kuye nhasi uno chichakuitika saka zvinhu izvozvo kana zvinhu zviri kuitika pano paRashpik musazombofa matya kuzvitaura kana kuzvidii kana kuna nani usati kuzvitaura kuti hanzi kana kuti ndingana nokuti hatidi kuti tichengete chinhu chakaipa tichiregerera hatidi izvozvo hamuri kwarasa hapana zvavanomboata kana kuti hakungotaurawo zvavo amai musatye zvenyu tiripo hakuna zvinoitika ndo zvidiki zvakadao ndedze kuti titaurirane munhu wese aripo akunzima balele makhaya lizwile-ke ujaha esithi yena nxa ekhombisa osisi bayamala mhlawumbe yikho sokumthuma ukuthi ehambe ezincedisa-ke ezifuyweni kunzima pari zvino Mandlovu regai tipinde munzira tidzokere guta reHarare. aiwa ichokwadi Shumba asi Shumba ka I think tikambotraya kuvhura chirongwa chekuti vaya vanotadza kunyenga vachinyenga vachirambwa vaya vakadini tombovasanganisa tomboona kuti chii chinoitika. Muri kureva zvekutsvagira varume vasikana tombotsvagirwa futi vakomana nekuti ukazoona munhu akuenda pamuka Shumba pashata munhu abude pachena ende agara anenge achitozotisa haadi futi kutaura ndo dambudziko rangu saka anobatsirika sei akunzima valele makhaya njengansuku zonke-ke siyalikhuthaza-ke uba lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba Tadiwa Nashe Kutama regai tipinde munzira tosangana mune zvimwe zvirongwa lisale. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye
my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu, ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe maki, iwe mkaranga. Iwe maki, iwe mkaranga. Iwe maki, iwe mkaranga.